mzara nezuro takaona vananiki mangwana vataura masviko ekuti aiwa they've advanced medical equipment munyika yezimbabwe kupa rinyatwa nekune zvimwe zvipatara vataura nhau dzekuti vaisa equipment kumamaternity theatres zvakataura kuti the development yava more than 78% yavaita but tiri kuona kuti paground zviri otherwise mafodzodzi pane chitiko chatiri kutoona kutoti pane mamwe marecords atoitwa evanhu vatofa nekuda vachida kutogiva birth nekuda kwekushayikwa kweequipment sanabe namashoko anobuda chekisozvo panapa naupotyono webva subscribe like kuti on the bell icon anonyora anotanga posta picture this lady wamuri kuona uyu ne guva rake iro paakatovigiwa obva anyora achiti here lies the fresh grave of Mnangagwa's latest victim taken because there are not enough maternity theatres in Zimbabwe. I've decided that I won't let these women become just another statistic. We must name them. The world must know them. Her name was Unotidai Shegumbo. She has joined the list of the 2.5 pregnant women who died every year while giving birth in Zimbabwe. The largest hospital in Zimbabwe only has one maternity theatre built in 1977 by Ian Smith. ZANU-PF has never built a single maternity theatre at this hospital, even though it costs only 37,000 to build one. Panapa tiri kuona kuti arikuita cheexpose achiti vakomana vanonyepa vanoti aiwa vakakwanisa kuadvanza equipment yematernity sezvatakabudisa nezuro tichiona kuti vananiko mangwana vachiti aiwa 78%, but tiri kuona panapa marecords ari kutowedzera pamusoro pe 2.5 vakadzi vakafa vachida kugiva birth. Hopo tiona ari kuti hatichangodi efigure, tauda kuti the whole world izive nemazita avo nemapictures avo full information kuti vazive kuti aiwa this regime inonyepa. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, subscribe, like, and turn on the bell.